ya mutimu kuru Zambia muka uru muri kuru Takatiza timika munde uturu Takatete nyangata Wau ya mutimu kuru Zambia muka uru muri kuru Takatiza timika munde uturu Takatete nyangata Wau ya mutimu kuru Zambia muka uru muri kuru Takatiza timika munde uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Alright. Makasimbere baba. Tirinani. Aiwa ndinofara chose. Ndingazivera kuti muzuva nasi mhuri yandakagara nayo imhuri yekupi, mabva kupi uye munoitwani? Inini zita rangu ndinoitwa Abel Manyanga. Kumusha ndekwaMutare. Uyu mwanasikana wangu ava ndo amai vacho vakamusikana kune vamwe wasipo. Asi inini kumusha kwandakatenga pano pamanhenga mubhindura muno ndo pandogara. Asi kumusha ndati ndo kudzinde kwaMutare. Kubocha. Alright. Ndo kumusha. Saka nhasi unoyu dambudziko raita kuti tizosangana chii chiri kutora nzvimbo mukati meupenyu hwenyu? Nhau iri kunetsa mukati mekurama kwangu ndiye mwanasikana ari kudonha. Saka nhau yekudonha kwake takambofambawo. Kwataifamba vakaitawo zvavakaita. Tisati tasvika pakufamba ndoda kunzwisisa kuti dambudziko iri rakatanga sei kuti tizosvika patiri nhasi. Dambudziko iri ndatise kutaura kwandakati mwana airwadzwa nepazasi peguva. Isu taingofunga kuti mheno pazasi peguva hapana zvapari kuita. Asi hatina kutoziva kuti dambudziko iri rakatokura zvekutoti richatotisvitsawo nhasi paratoshanduka kuti takutokwanisawo kutogara asi kutodonha. Saka payambobatsirwa zvakachinja kubva kurwadza pazasi peguva. Gore rino ndo pazvakanga kubva May last year kusvika December last year zvamira zvekurwadza pasi peguva. February ndo pakapatanga kudonha. February tanga kudonha. Takati chii chakuitika? Ndobva ndadaidza madzikoma angu, ndemadzikoma angu. Taitenda tisi kwamarangi takatotowa ndimba yababa vangu vanoberekwa nababa vangu. Takati madzikoma hondo irapa yakura. Nyaya yakuda kuti timbofamba tigonoziva kuti nekuti patakambonge tiri kuchechi kwacho takatombonzifambai imimi. Asi muchiri muchechi tsanangudzo dzaiti chii maererano nedambudziko? Tiri muchechi dzaiti paibuda nyaya yeurombo yaibuda but yanga isinganyanyi kunyatsonanga. Pomboita asi nyaya yaivhiringa musha ndekuti paitaurwa nyaya dzengozi. Handiti saka vanhu vazhinji vaimboti wakati ngozi pombuti saka mweya wairasiswa because waiwandira kungozi. Saka confusion yakapesera mufamily vangoti ngozi yacho ngaitaurika kuti tigone bosi. Kune vamwe vanhu vatone matambudziko avo ekuti vamwe vaidonhawo ikoko vamwe vachifa but ngozi ndo yangozi munhu aitonzi unonzi kuhakira kuya otaura. But yaimboti ikataura John nhasi mangwana aimbotaura Peter anhu akapesa kuti emi ingozi wairi kutaura vanhu vakasiyana siyana iri ngozi. Toda kuti tidzoke padambudziko ramatanga kunditsanangurira rekuti mwana ari kudhonzwa guvhu ndizvo right. Saka imimi muchipiwa tsanangudzo idzi zvainzi zviri kusangana napapi nekudhonzwa guvhu kwemwana? Right. Ipapapo pane uyu tafambawo tambovutoti takatora naso vanhu muchadva tafamba ndokubva zvanzi iyi nyaya iyi inotoda kuti mufambe kunze chaiko chaiko emwana. Hapaibudiswa munhu wacho kuti ari kuita izvi ndiani. Asi pane mumwe chete akamboda kutaura kuti no nyaya iyi kai inoda baba wei ndo pataura akaita. Asi baba vacho pawainzi vanodiwa iyo vakamboto waiti nanda acho andodini
chandoziva vakatombodzingwa chechi asi vakazongodzoka ite ina ndachodi muchechi vaidzingirwei vainzi imimi munohuro asi hapana imwe action yaigona kuitwa nekuti kwamaranga vano kuti yohunza wega sematorero wakadini awakaita saka ukangobudiswa iye aibva atongogarawo ozoti wakagaragara wakaragora odini odzoka hondo haikuno kuhonda haisi kudini haisi kumira kusvika tobva tati no wakomana ngatisiye chechi tione kuti nyaya iyi inodei uyezve chii chaicho nekuti musharukwa wavo ari kuramba uku vamwe varitaura zvengozi ndizvozvo saka tisati tajongana vanhu kana vakazviita kuchivanhu ndizvozvo saka isusu pachinamata chinoti kana zvinhu zvakabva kuchivanhu zvodombodzwa kupi kuchivanhu kwakutanga kudini ndida kusvika kuti chatisvitsa pano nhasi ndizvozvo takaendawo kuno mubatsiri mubatsiri uya akatibatsira asi kuti tizosvika pano nhasi tizoona secret yekuti zvakaperirepi atibatsira takazodzoka futi atibatsira baba vavo vakanobatirwa chinhu zvakabatirwa handitika ndizvozvo chinenge nyanga chine nyanga chobva chapiswa zvakamira kwemwedzi ndobva zvataifanira kudini futi kumudonhedza ndobva ndadzoka mubatsiri wona ka nyaya yatakarwa pano haina kudini haina kupera batsiri akati baba wenyu mimi havachina chinhu pane vamwe asi inini hana yangu yainditaurira kuti ichi chinhu ichi hachisiri munhu asi wedzinza rangu kusvika madzikoma andainge ndinawo akati kana zvibasa wacho kuchidai ngatidini haisita drop iyi ndo pandakasangana nomwe ndikuona mavhidhiyo asekuru Nyangatare mabatsira atasekura nematauro atanhu ari kubatsirwa avo vitwa sekuru ava vanonga vari kutaura zvinopera ngati madzimai ngatisvike pasekuru Nyangatare ndizvozvo taona mavhidhiyo avo nemabatsiro avaita nevanhu vaidzoka vachitaura mabatsiro aita isusu kwedu hatina kuzodzoka tichipuwa mukana wokutaura sevanhu vaya vaitaura vanodzoka pano vachitaura kuti sekuru zvikabvapo nai zvatari zvino uku hatina kusvika nguva saka takabva taona kuti hano apa pane pasina kurwa zvakanaka asi pasekuru Nyangatare pari kurwa zvakanaka kuti vanhu vari kudzoka vachipa mukana uchitaura zvinhu zvinongwa nevanhu kuti no takanga tiri apa tikabva apa izvodatarisai uyu ndizvozvo ndo chakati tisvike pano tiri ipapo ndanzwa mafambiro amakaita kuti tizosvika panapa ndoda kuti tinangane nemwana matambudziko ari kusangana nemwana uyu akamira sei right uyu musikana uyu anoti asati adonha anoti dzimwe dzenguva ndinoona vanhu vachitiza kana nemabhuku ake munhu aenda kuchikoro ndizvozvo saka hondo iri pakuti akanga auda kusvika sei papazvikoro zvauda unovhurwa akangoti ndiri kuona munhu akutiza nemabhuku angu utorohwa utodonha ndeti ndiri kunzwa vanhu vachitaura mudzee vanhu ava vanoti manje tikarega kumura isusu tisinofa ndozvaona nekuzombowaona muruoko asi vanhu anongoona vakagara haaoni zviso zvavo anongoona chete kuti uyu murume uyu mukadzi vakafuratira ndeti ndiri kuona vanhu pai ototanga dzimwe dzenguva akatombotadza kutoona kuti chabofu ndizvozvo ndeti ndati kwabofu izvozvo saka taona kuti ngatini pasekuru Nyangatare tikatanga ndimai pasekuru Nyangatare saka matambudziko aya kana zvaitika kuti zvichida pamwaona vanhu vari kutiza nemabhuku ake obva arohwa omboita bofu zviri kuzoganuka sei maonero amuri kuita pane nguva zviri kuitika tisatauya pano zvaizotiwo nechinguva zvongoti pamba chakatorohwa akatobva atositika kuti achataura ko makamboedzere kufamba naye kuchipatara zvichida pamwe dambudziko riri kuitika panyama pake ipapo chakaita kuti ndisaenda kuzvipatara hondo haisi kwakanyanya stereki iri pamba pangu inini akangotsika izvozvo handisati ndatotsika naye ndiri pano kudai izvi akangotsika kungotsika ivhure pamba kudai izvo anobva toti gam
nyangwe kuti ndikungotsika ivhu repamba pangu ndopane nyaya amene kuti pamba pakaitwa sei kungotsika ivhu tisiri kutaura nemazita hama dziri kubatwa idzi dzakambosvika here muchivanzi chenyu dzakasvika zvekuti pamwe mufungidzira kuti pamwe vanenge vaine zvavakaita ndinotosapenda unoti waitombogara titawo 3-4 days ya ndanzwa muchiti mwana aiko zvinezvi haachaenda kuchikoro ndizvo akatosiya chikoro asi aifanira kunge grade ani kana kuti form ani anofanira kunge ari form 1 saka imhaka yedambudziko ndo yaita kuti amire taitika kuti anogona kudonhera mvura kana kudonha pachitsika kana kudonha mboti kana kutongodonha otoshaya anomubatsira pamusoro otobva atopara saka takaona kuti agara naye pamba kuri nani paanodonha apa chii chinoitika anongoti dzimwe nguva idhiti ndarohwa nechinhu nechitika akazopedzisira akuti no nditi zvandicharohwa zvichitika pamba chacho aindarohwa ningaona zisa pamba chacho kuti adheti ndinotanga kunzwa kutenderedzo brain soro kudai kutopera simba ndokuti ndizvozvo saka ndanzwa kuchechi kuti maitoudzwa tsanangudzo neimwe nguva baba vachitonzi iwewe uya nezvinhu zvako ko pamwana havana here sununguro yavakambomubatsira nayo sezvo anga vaona dambudziko hapana chandakatoona kuti mwoyo wavo wakatooma ivo wacho pachavo vanga vasingade zvekutsanangura urombo hwavo vanga vasingade kuti vagone kusvika pakuti vangabatsira mwana vanga vasingade takatozozviona kuti ndasvika pari kuti shuwa vanga vasinganyatsosununga kuti vati mwana waaitire vanga vasingasununga rekai ndimbonzwa kuna mama makadii tinofara tiri nani ndimi munaye musikana ndimi samai munhu anova nenguva zhinji nemwana chii chiri kutora nzvimbo pamusoro pemwanasikana mwana wangu anoti mama anogona kutongotanga kushedza ngoti mama paari kungoti mama paunoda kuti uchekwe kudai unobva tombonatwa pasi wozotanga kuita zvaunoita wozotanga kumubvunza chii wototanga totaura zvaari kuona asi bo patakazofamba uzosvikawo patiri panapo pakusiwo usvika nanhasi ndoda kunzwa matizvo anobva atanga kukuudzai zvaari kuona ndezvipi zvimwe zvinhu zvaanoona atanga kuudza kuti ndiri kuona vanhu vakavhara kufesi uchiriona makumbo wotanga kuona kuti ndiri kuona ziziro kana kuti ndiri kuona vanhu vari kuuya vada ndibaya nebanga ndiri kuona moto anotaura zvakawanda zvinowanzoitika nguva dzipi mazuva rodoko kana zuva rovira ndeapi mamwe matambudzo oburikidza nezvese zviri kuitika izvozvo zviri kukanganisika muupenyu hwemwana izvozvozvo ndo zvanyanya kundishungurudza zvokurwa nezvinhu kwaari kuita saka mamunofamba tsanangudzo dzamaipiwa vaiti dambudziko riri kubva kupi patakatanga kufamba wakangoti fambai zvinopera kuchechi saka takazoona kuti kuchechi hazisi kupera rega timboenda kuna sekuru tigadzirwe mwana taakona ndanzwa baba vachitsanangura kuti mwana haasi kuenda kuchikoro semunhukadzi zvakaoma sei kuti muchiona vamwe vana vachienda kuchikoro iye achisara pamba zvinotondishungurudza because ndakatonobhadhara mari January 135 kuti aende kuchikoro amangoenda 1 week chete haana zobhadhara aenda futi takutoti haiko zvanenge anani mwana chikoro wakuvhura batanga futi saka zvinenge zvitondishungurudza zvitondirwadza mwana right hanzvadzi uri sei ndiri nani ndanzwa kuti uri kuita dambudziko rekudhonzwa guvhu zvinotanga sei chii chinenge chiitika anotanga kungorwadza anotongorwadza nepasi peguvhu zvakamboti mireno ndasitanga futi urohwa nezvinhu right pane zvaunonzwa here paunozorohwa ndozvinzwa unonzwe ndonzwa kupera simba
kudanga kungotendera ndo vandachongodona pasi vankuchindotongea munhu amharwa nezizi anongonza kuti mane dombo musoro. Saka na zvakutotanga unotonzwa kuti kuzvino zvakuda kuitika. Zvinotanga kuitika vanhu vasipo so vanotanga kuitika. Saka waane nguva yakareba sei une dambudziko iri? Ndatori nguva chaiyo asvike 7 months 6 months. Yeah. Ndanzwa kuti kuchechi dambudziko iri raitombobatwa. Vane kukubatsira here kwavaimboita kuchechi? Vambotibatsira. Vachizvamboitona pamwe vachimboitowedzera. Kozira vabereki vangu vati ngatifambei. Dambudziko rako vanopera. Ko wakamboendawo here kuchipatara zvichida pamwe dambudziko rine chekuita newe neutano? Kuchipatara ndiramboenda. Ko nekuda kwei? Handisi vabereki vangu tise vasinoendiendesa. Kana kuti vakangoti zvinhu zvachona zvinenge zviri spiritual? Ndozvo vakambotaura ndikati sai kana ngatifambei kumaukacho kuti tinoenda. Alright. Saka zvakakuomera sei kana kuti unonzwa sei uchiona vamwe vana vachienda kuchikoro uchitadzoenda kuchikoro? Zvinotondirwadza chaivo. Baba, ndanzwa mauya nemhuri kuti mwana abatsirwe, uye ndanzwa muchiti makaona sekuru Nyangatayani vachibuda pamavideos amakasangana nawo. Ndanzwa futi muchitsanangura muchiti baba vanoramba kuti inini ndakachena handina zvinhu zvandinazvo. Saka dambudziko roti toti ranzi ruda baba, munozogona kuvasumudza? Inini handina wandotadza kusumudza. Vakasununguka veukama? Vanhu vanonga vasina kusununguka, asi kana taakutaura nyaya yekuti zvinhu zvipere tinotoudzana kuti apa paakudai nini apa. Ndozvandiri kuti pamwe muchavaudza kavoti aiwa inini ikoko handisi kuenda. Vanouya. Asi pandakataura nasekuru sekuru akati hapana anokona kuuya. Asi inini hangu ndakambovatora, saka zvokuti varambe varambe ivo vanotozviziva kuti vakomana ava kana vati muri kudiwa vanofanira kuteerera nekuti ndokuti zvinhu zviite zvakanaka nekuti vakaramba. Kungoti ndakauya pasekuru, sekuru vakandidzidzisa kuti handisi kuda noise. Ndizvozvo. Asi kudai vasina kudaro ndofunga sekuru vakatanga vatoona nokuti inini ndinoto inini shuwa sekuru vakandoona anoti inini ndikatoti chingachiitike chofanira kutoitika chakasatoitika pane zvingatoitika ndobasa rangu. Saka baba vangu vanotozviziva kuti ndakatofona kuti ndiri kudai kunoku vanotoziva kuti izvi vafanira kutoitika. Saka sekuru vakandiudza kuti usadaro musekuru, izvi tinozvigadzira kuti zviite zvakanaka. Ndakati kana sekuru muchizvigadzira kuti chandisingade kuti munhu ini ndoita senge ndakaromba kuti ndako ko zvinozvi pamba pangu kubva February kusvika nhasi asana kuparara 2 days ndichifamba, uye achakwanisa kugara pamba. Saka dzimwe dzenguva kana kubasa handichakwanisa kuenda. Ndatouya pano, ndakanga ndiri pano, ndakabuda ndatosiya basa nenyaya yekudambudziko remwana. Apa vanhu vaya vanenge vachida kudya futi, iwewe unoda kubatsira, hazvigoni kufamba usipo futi baba unenge uchidwa pano basa kudiwa. Saka unozopedzisira wakufunga kuti pati uyu munhu sei achidai. So ndanzwa dambudziko remwana, hamune remamwe matambudziko amuri kusangana nawo zvichida pamwe zvine chekuenderana nedambudziko rosangana nemwana? Inini ndini munhu wacho airoyiwa kuupenyu. Munoona inini upenyu hwandakararama ndewekurwara. Handaipedza 2 months ndisina kurara. Ndini munhu waaivhiringa mukurarama. Ndakatosvika nguva yekuti kuzvino kana basa rinorema handigoni kuriita. Ndakatombotsika chitsinga gumbo rangu ndikatomborwara kwe 3 months ndisingafambi iroro.
ndikatomboita ndaisvika nguva yekuti kana ndakarara ndino maziso ayo wakunorara anongodzima ega kutanga kutovhara zvokuti handichakwanisa kutosunura kumasvinudza ndega ndakutoma. Asi nyaya pandaifamba ndaingotaurwa nyaya yenyoka kuti kuona zvezvonoitika izvi nyoka inenge yatoyo kusvibira maziso. Ndakamboita tsanga iwo ndo vakazotouya baba wacho ndatonzi haukona tsanga yako iyi ndaidza baba wako wagadzira tsanga baba wako wafuna saka pavakashedzwa vakapedza sei dambudziko? Vanotora zviyo ere sanganisa neshuga zviya votoisa maziso mako wotodai utopedza utogeza matotanga kuona. Saka zvese izvozvo zvimasangana nazvo nei panguva iyoyo musina kubva mapedza dambudziko iri? Ipapo hondombe yatanga tina ndekuti iwo waita handina vanoti handina uroyi ndo nyaya yawo. Saka munhu anoti handina uroyi anonetsa pakuti haagoni anoita senge ari kurapa but achironora. Mukada kutarisa noti tikafamba anongoti ndiudzei kuti panzi ari kukonzera ndiani ndowedhirawo. Saka tichitaurawo nawo chigumana kumana wozoti ukanzwa munhu achinyanya kupinpointa kuti ndiye patazvika pana sekuru panapa sekuru vakaisa zvinhu pachena. Ndinoda kudzoka dambudziko handiti baba vanzi ndivo vari kudiwa kutaura kuti vane zvavanoziva handiti chii chakatadzisa kuti pamaibatsirwa dambudziko iri ribva rapfuudzwa? Ipapo pakanditi netsei ndosaka ndine mamwe madzikoma asichari pano takamira chechi takati wandei ndizvozvo ndine mukoma muhombe nomwe muhombe nomwe apfana 3 kumashure pangu ndo zvakaita kuti vanhu vaya vazoti izvi hazvipedzi nekutika mubatsiri takatodhiraivha mota tikasvika kumba akatodai kumusha kwamutani kumba kwangu hakuna chaka asi problem yekudonha iri kudini iramba ichienda kumberi. Ndanzwa muri kutsanangura kuti mune vamwe vakoma nevaneng'ina vakasiya chechi vanenge vari pano nhasi avapo nhasi asi ndoda kunzwisisa kuti ivo chakaita kuti vazoti isusu taakusiyawo chechi vaisangana nei? Mukoma vakuru wakaurayirwa mwana ane 15 years. Akafa sei? Mwana uyu akatsika chinhu akangoita tsika chitsinga obva angoti bamuni ndini anditoripo gumbo rangu inini ndi ndakasvika ndobva ndakurumidza kuona kuti ichi hachisi chitsinga ndakabaya nemunzwa saka paaiti ndabaya nepapa but parorwadza nekupi yakati mwanangu ichi chitsinga saka baba wako wakagara zvakaita wakati chitsinga ngawe kuno ndinoziva mabvisa ndachitsinga ndobva waita zvawakaita zvezvekuti amene wanitora dhaga uri hita pamoto ozosungira gumbezi dai iyo oisa muzvidhina pamusoro pedhaga riya riri kuhita gumbezi riya rinenge riri nyoro saka steam yaya panosumuka hiti ichienda pagumbezi nyoro inodzora steam saka chinhu ichi handa kutoziva kuti ndopa chakatouraya mwana nekuti chakabva chanobva paya chobva chadini chakwidza asi inini ndakatozviziva kuti ichi chitsinga ndarakada kupenga ndo mazuva ndakabva ndatsikiswa chinhu chandakatsikiswa pamba mwana anoziva 3 days obva adini akafa ne 15 saka ndakazoona futi ndakabva ndazorangara gore endakafa munana March ndotarisa nemarwaite mwana wangu handiti ndotarisa ne 15 years ndakabva ndati uyu mwana anhu adotora mwana wangu bhozi uya akamuraya ne 15 years apa uya ne 15 years saka chinhu chandicho naye wada kuraya mwana wangu ndopa ndakabva ndati handidzori timbo madzikoma muri kubvunza uyo akafirwa nemwana akawo mumwe wacho aibuda mututu nanhasi asazvapera anobuda mututu munhu musi wakadonha mwana wangu ndichitomufura kuti mwana adonha mwana wake wofuti akabva tangobuda mututu mukomana mukoma wachibuda mututu mwana wake achibuda mututu iko zvinova tanodamudziko rokuti ndakatoya nawo mukoma wacho pano anogona kungo takagara tuti tangotodomhanya tusisa komana iye
Pitonzo peno hana zokwanisa kuya pano because vanga vaunzi namai wacho angachuya adzoke kuchechi chichichichi. Asi atone dambudziko ripi ndo chakaita kuti musha umire because mukoma mukoma futi ane mwanasikana anga akarohwa akatombogara zvekuma 2 months or so asingaendi kuchimbuzi. Mati asingaendi kuchimbuzi? Yes. Asingatoite zvese achidya sikuteta asingadi asingaendi. Saka airarama sei nekuti ka system yemunhu unofana kuti uchidya uchibuditsa zvimwe uchibuditsa zvimwe. Hapana chataikwanisa kuti tingaziva nekuti munoona zvinoitika kumachechi kana vakaona zvakanyanya vanogona kusataura vanongoti haitaidai andika. Saka hapana taingoziva kuti tiri kurarama mune zvinhu zvisingakwanisa kutaura sematauro ndekuti hazviri tokushamisa kuti ane zvimwe here zvairatidzira because vazhinji vasingaendi kutoilet vanenge vakazvimba vakaita. Hapana chairatidza angatorera ichi asi kutoenda asi kudi asiri kuenda pasha utofona madzimai angu asikona kutenda. Saka azotanga kuenda akameno zvaakazonzi aita but akaromborama sikadi. Saka matambudziko atinawo akati kure family kwedu asi ndinoona sekuti tinenge takati batwe tese zvokuti kunyatsosunga chisungo chiwani izvo hazviitike. Nekuti ndinoda kuti ubva ndakubvunzei kuti chiri kukutadzisai imimi ndimi madzibaba because ndimi ane mhuri dzakuedza kuti muise musoro pamwe chete mufambire dambudziko muri pamwe chete kune zvese zvamaiona mwana afa ane 15 years mimi murusangana nezvitsinga nechichi chaikutadzisa kuisa musoro pamwe chete chi chinhu chakaitika ndechekuti takakurira muchinamato hatina musi watakamboziva kana chino chigwenzi kubva tichikura kusvika ndisvike pa 40 something years. Saka kupinda munew system yezvimwe zvinhu zvasingazivi chinhu chakaoma plus tainge takatoshandisirwa mushonga ndotokwata tichiri kuchechengodza ai makomana mese imimi makaitwa sei makapatsanwa for sure hatigoni kutaura chinhu wani tikachikaenda. Saka ndohombe yandakatanga ndaona kuti ndo yakatanga yaitwa kuti ini ndikataura takomana kana ndikati uyu mwana uyu anenge ane problem akati it takes 6 months kuti anhu azounderstanda kuti no problem. Plus pfuma chimwe chainetesa upenyu hwedu chekuti pfuma ndo yakatanga kutorwa. Tiri vanhu vanotoshanda mabasa anotorira chaiko toenda kundoshandawo muHarare mabasa makuru chaiko kuti kana washanda basa ra 5000 but unogona kungoona kana 1000 kashanda ri 1000 unogona kupuwa 100 kana 200 asi mauri anta mari yacho ndio ima 20-30-40. Saka zvaitipa kuti waimutsirwa hondo dzekuti haugoniba kuti ungati ufambe nokuti kufamba koda mari pese paunonga uri muhoma unonga usina kana dhora asi matambudziko aripo. Saka munhu kana akamudza kuti akomana tine problem anoti manje panodiwa mari kapo. Saka kuti muri heze 200 zvinogona kutorera 4 months. Munhu yawe takati singazivo pano patakazoya pano takazoziswa nyaya yeglasi hataiziva kuti munhu atiri kurwa naye ane glasi. Saka pese pamuri kuronga dare rechimareji anogona kungomutsira weproblem uya utozwa mari yake utoisa kuproblem murotangidza futi kusvika dambudziko riri kutodini riri kukura kusvika takazoti ndakazoti varume hondo inoda munhu anotibatsira kuti zvemama kusvika tasvika pana sekopana. Alright. Aiwa ndinotenda baba ndine chivimbo chekuti even pamuchapinda mumatare pamwe tichapindawo tese tichinzwawo kuti zvii zviri kumbotora nzvimbo mukati meupenyu hwenyu. Ko dare rikabuda vasiri baba wenyu handisi kuti ndizvo ndiri kungoti pamwe sokuru ndo vanotibatsira isusu kuuya kuno kureva kuti zvatinonzwa zviri kugadzira confusion hazvikurisa chinhu. Saka izvi vakazviita vakazvitora kuchivanhu. Saka sekuru ndo vanogona kuti aiwa iri ramuri kunzi ipore mugamu aiwa iri harizi ipore mugamu musoko ipore simbi usimbi hwacho hunobva pakati ndosaka takauya kuno nekuti vana sekuru vanotaura zviri kuitika havachatendereba kuita kunge vasi kuona asi vanotaura kuti aiwa uyu ndi John huku kana muchida kuziva ndi John manje ka chisiyai kwandiri muchazoona kuti ndi John ndizvozvo
ayo ndachingobvunzira paukama weza apa mutori nechokwadi kuti mudhara vane zvavanoziva saka ndiri kuti kodare rikazoti havazi ndinhingi pamwe baba vari kungoshandiswa muchavaita sei? Zviri nane kuti munhu timuripe asi tikangata nokuti isusu pese panopfungaira ukaona hutsi huchibuda kurova kuti pane moto saka isu tikatombona pairi pachifungaira mukati hapana moto tinozototenda tatsika tozoti ashuwa hapana moto. Aiwa ndinotenda baba squatanodza yangu kuti pamwe zvinoenda nepangu imwe matoti ndinhengi nyaya idzodzo dzinogona kuzonetsa baba kuti ushamwari wakaita se wakandinanga aiwa ndinotenda baba. Ndinotenda nekuti tatambura baba mukaona upenyu tichishanda but mararamiro edu anonzwisa tsitsi ndingati iko zvino ndine chimwe chinhu chinotondirwadza ndechekuti vana baba vangu vakaberekwa vakati wandei pasara iwo variwo wani asi vamwe vana vese vakaberekwa nababa vangu nefamily yakaberekwa nababa vangu hatikwazisani nenyaya iyo yekuti vanhu vese vanonongedza chigunwe pana baba vangu saka vaya vakatotiona vanofunga vanenge uchingototi handimaitombo vanotivenga saka iko zvino hapana munoziva kuti unoziva zvakaoma kuti uri kufamba woona hama yako iyo motopfuudzana kudai so musikati anhu asi vanosiziva maitoona nakutoti havazi mukoma wako ndoti pakashanda zvinhu zvinorwadza ndizvozvo. Aiwa ndinovimba kusvika kwamaita panapa dambudziko richaita se richaganuka maita basa baba. Totenda. Alright. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.